tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, ndichiti makorokoto. Nhasi izuva reKisimusi, tiri kupemberera kuzvarwa kwamuponesi wedu Jesu. Haleluya. Ndinovimba makava igadzirira Kisimusi, ndinovimba muri kufara nemhuri dzenyu, ndinovimba muri kutandara zvakanaka, muri kuonana, ndinovimba makafamba zvakanaka, muri kufamba zvakanaka. Haleluya. Uye pamusoro pezvose ndinovimba kuti hamusi kungoperera kumafaro chete, muri kurangarira musiki, muri kurangarira kuti zororo racho nderaJesu. Jesu ndo atiri kupemberera. Ndogara ndichida kuzivisa vanhu kuti kana vari Jesu atiri kupemberera, hatifaniri kukanganwa kunosangana navamwe tichinamata, hatifaniri kukanganwa kuvanamata, hatifaniri kungogumira mumafaro chete. Uye mafaro edu anofanira kuva mafaro aJesu. Kuna vamwe nyange vaKristu vanoti kana pari pazuva rakaita serino vanobva vafunga kuti vanofanira kuchipombonoka nokufara, vachifara savanhu vasina kuponeswa, vamwe vachitoda kutopedzisira kumwa doro, kudhakwa nokuita zvivi zvakawanda-wanda nokudini kuita zvose misikanzwa yose. Haachisiri Jesu wawakupemberera, wakutozvipemberera iwe pachako, ratova zuva rako, ndiwo watova muridzi waro kana zvadaro. Asi handizvo zvinofanira kuitika. Haleluya. Rangarira kuti tiri kupemberera Jesu. Ndoda kuti tiverenge muchidzidzo chatapiwa namufudzi Chris nhasi, kwanzi Mwari Baba vanotifarira chose. Johani 5:13, kwanzi ndiko kusaka ndasarudza kufa ini kuti imi musafa. Irworwo ndirwo rudo chairwo, hakuna rumwe runorudarika. Haleluya. Toerenga mashoko avanotipa, kwanzi tiri kupemberera kuzvarwa kwamuponesi Jesu. Haleluya. Saka ndo zvatiri kuita pazuva reKisimusi, ndo zvatinoita pazuva reKisimusi. Tinopemberera kuzvarwa kwamuponesi Jesu. Haleluya. Ndinoziva kuna vamwe vanopokana nekupemberera muponesi Jesu ikoku. Kuna vamwe vanopokana nazvo, vane zvikonzero zvavo zvavanopa. Vamwe vanoti hausiwo musi wakazvarwa Jesu, hongu hausiwo musi wakazvarwa Jesu. Tiri kungopemberera kuzvarwa kwavo. Jesu havana kuzvarwa here? Vakazvarwa. Saka tasarudza kuti musi uno, zuva reKisimusi, ndo ratiri kushandisa kupemberera kuzvarwa kwaJesu ivava. Haleluya. Vamwewo vanopokana nazvo vachiti Kisimusi ranga riri zuva raiitwa zvamashavi, raiitwa zvinhu zvisinei naMwari, zvekupira nezvimwe zviumbwa nemashavi. Rakangozotorwa rikanzi rakungoitwa rechiKristu. Hongu, kana vanopira havo, kana vaivapo vaipira havo, kana kuti kana varipo vanopira havo zvimwe zvinhu musi uyu, hatingavakonesi. Isu tiri kupemberera kuzvarwa kwaJesu. Hapana zvimwe zvimwari zvingati mazuva ndeedu, mazuva ose ndeaMwari. Bhaibheri rinotaura, Mwari vanotaura muna Mapisarema 24 ndima yokutanga, kwanzi nyika yose ndeyaJehovha nezvose zviri mairi, mazuva ose ndeyaJehovha. Haleluya. Saka hazvina basa kuti vamwe vari kuitei pazuva iri, isu tiri kungopemberera kuzvarwa kwaJesu. Haleluya.
uye zvakatotinakira kuti izuva ratinogona kupemberera kuzvarwa kwaJesu takasungunuka, nokuti pazuva irori nyange kumabasa hatiendi, saka takatosungunuka, tatopuwa mukana wacho kuti tinyatsopemberera zvakanaka, toramba tichirambire chii. Saka tinofanira kubatisisa kumukana iwoyo. Hazvina basa kuti munhu wakatanga kuita izvozvozvo wanga ari munhu asina kuzvarwa patsva here kana kuti chii. Hazvina basa izvozvo, nokuti kuna vamwe vanodaro. Hazvina basa izvozvozvo. MuBhaibheri tinoona zvakawanda. Vana vaIsraeri pavanga vari muutapwa kuBhabhironi, Bhaibheri rinotitaurira kuti mambo weBhabhironi Sirasi ndiye wakavatuma akati, endai munovaka guta renyu reJerusarema. Akarayira, akaisa mutemo kuti vaIsraeri ngavaende vanovaka guta ravo reJerusarema. VaIsraeri havana kuramba, vakabva vaenda. Saka kana munhu asina kuponeswa akati vaKristu ngavapemberere kuzvarwa kwaJesu wavo nhasi, torambire chii? Haleluya. Saka kana muKristu asinga achipokana nokupemberera kuzvarwa kwaJesu, muKristu iyeyo ari kutobatsira vanhu vasingafariri kuti Jesu vapembererwe, nokuti kuna vanhu vakawanda vanogumbuka nokuda kuti Jesu vapembererwa. Vanenge vane zvavo zvanoda kuti zvipembererwe. Kune ngochani dzinoda kuti zvimwe zvinhu zvipembererwe, hadzidi kuona. Ukaona iwe uchiti chinhu chinovengwa nengochani newo nochivengawo, matofanana. Nokuti tinoziva ndo ngochani nevamwe vanonamata Satani ndo vasingafariri zvokutiona tichipemberera Jesu. Saka haufaniri kubatana navo, unofanira kubva ipapo wotaridza kuti iwe uri waJesu, zvinhu zvaJesu ndozvaunomira nazvo. Saka izuva ratinopemberera kuzvarwa kwamuponesi Jesu. Jesu ndivo vakauya kuzoita zvaishuviwa naMwari Baba, ndiko kusaka vakazvarwa. Jesu vakanga vari rudo rwaMwari. Pavari ndipo patinoonera rudo rwaMwari. Jesu vakanga vari gwayana raMwari. Haleluya. Ndiro gwayana rakafa rakatimiririra, ndiro rakaripa zvivi zvikaita kuti nyika yose iponeswe, uye kuti vanhu vave verudzi rwaMwari Baba. VaEfeso yokutanga ndima 5 kusvika 8 inoti, mushure mekunge varonga kutiita vana vavo, vana vaya vanomira panzvimbo yavo, nokuti ndizvo zvavakafarira, Jesu muponesi vari ivo vavaizoshandisa kutiita vana vakadai, vachida kuti nyasha dzavo dzevaMwari dzirumbidzwe, idzo dzakaita kuti tive vanhu vakakudzwa nekufarirwa zvikuru. Mwari ndivo vakaronga kuti urarame murudo rwavo. Vakaronga izvi nyika isati yavambwa. Haleluya. Saka chakagara chiri chishuvo chaMwari kuti tive vanhu vanorarama murudo rwaMwari. Haleluya. Vakaronga kuti ugozogara muna muponesi, kunaka kwavo kugoonekwa pauri. VaEfeso yechipiri ndima 10 inoti, nokuti tiri basa remaoko aMwari, takasikwa patsva, kuri kuzvarwa patsva kechipiri, tichizvarirwa muna muponesi Jesu, kuti tiite mabasa akanaka nekurarama upenyu hwakanaka hwatakagara tarongerwa naMwari. Jesu vakanzwisisa rudo rwaMwari, vakarunzwisisa kudarika vamwe vanhu vose. Tinoverenga mashoko avo muna Johani 14 ndima 10. Vakati, ini ndiri muna Baba, ivo Baba vari mandiri. Saka Jesu vaifamba vari muna Mwari Baba, Mwari Baba vaifambawo vari muna Jesu. Izvi ndizvo zvatinofanirawo kuita isu, nokuti takarayirwa kuti titevedzere Jesu. Izvi ndizvo zvatinoverenga muna Efeso 5 ndima yokutanga kusvika yechipiri inoti, mava vana vaMwari vavanofarira. Saka tevedzerai zvinoita Mwari, farirai vanhu, muve nerudo nevanhu vakadiwawo namuponesi. Muve nerudo sevanhu vakadiwawo namuponesi. Muponesi ava vakazvipa kwatiri, vakazvipa sechipiriso chiya chinopiwa Mwari chinonhuhwira. Jesu vakatida, vakatifarira, ndiko kusaka vakatifira, vakatiponesa. Vaida kuti tive vanhu verudzi rwaMwari,
tigonzwisisawo rudo rwaMwari, tinzwisise kuti Mwari vanotifarira. Saka tava kunzwisisa mashoko akataurwa nedzimwe ngirozi. Ngirozi idzi dzakanga dziri kutaura kuvafudzi vemakwai. Tinoverenga nhoroondo iyi muna Ruka yechipiri ndima yesere kusvika ye14. Inoti, munyika iyi maiva nevafudzi vakanga vari kugara kumafuro, vakanga vakachengeta zvipfuwo zvavo. Ngirozi yakavashanyira, yakasvika ikamira pavaiva. Kubwinya kwaIshe kukaonekwa kukavakomba. Izvi zvakavavhundusa zvikuru. Ngirozi iya yakabva yataura kwavari ikati, musatya henyu, ndine nhau dzandakuunzirai, inhau dzichafadza vanhu vose, nokuti nhasi kwazvarwa muponesi, vanova muponesi Ishe, vazvarirwa muguta raDhavhidhi. Endai munomuona achiri mucheche, ari muimba inohira zvipfuwo, akaputirwa nemicheka. Kwakabva kwauya hondo yengirozi, yakabva kudenga, yakasvika ichibatana nengirozi iya ndokutanga kurumbidza Mwari ichiti, vari kumusorosoro ngavakudze Mwari. Rugare rwauya panyika, rwauya kumunhu wose, munhu wose aitirwa zvakanaka. Haleluya! Saka kuuya kwaJesu chinhu chakaitira zvakanaka. Hachina kungoitira zvakanaka kuvaKristu chete, asi chakaitira zvakanaka kumunhu wose ari panyika. Saka vanhu kunyange vaya vanopokana naJesu, vanovenga Jesu, havasi kutoziva kutoti rumwe rugare rwavanarwo rwakabva pana Jesu iyeye wavari kutukirira, Jesu iyeye wavari kuramba. Haleluya! Jesu vasina kuuya panyika pano pangadei pane bongozozo, panyika pano pangadei pasina kutombomira zvakanaka zvapakaita iko zvino, asi Jesu ndovakatiudzira rugare, ndovakauya vakadzikamisa zvinhu panyika. Haleluya! Saka tinovatenda, tinopemberera kuzvarwa kwavo pazuva ranhasi. Sokutaura kwandaita pakutanga, taura ndikati usatya kupemberera Jesu. Vapemberere wakasungunuka, usavhiringwa navanhu vanenge vachiona sokuti Jesu havafaniri kupembererwa. Aiwa, Jesu anofanira kupembererwa, kuzvarwa kwavo ngakupembererwe. Haleluya! Kuda mwe vanoti kwanzi tinopemberera kuzvarwa kwaJesu zuva rimwe nerimwe. Ikoko kungotaura ikoko, vabvunzei kuti munopemberera sei zuva rimwe nerimwe. Hamusi munongoswera kumabasa kwenyu here? Haleluya! Asi uye nyange uri kupemberera Jesu zuva rimwe nerimwe, hazvina kushata kuva nerimwe zuva raunongonanga izvozvo. Haleluya! Nyika yose ichitoziva kuti nhasi ndozvauri kuita, hapana chakashata kuva nezuva rakadaro. Saka tinotenda Mwari noda kweKisimusi uye ticharamba tichipemberera kuzvarwa kwaJesu pazuva irori. Ngatinabatei mashoko aya muchiteedzera mumashure mangu. Iti Baba vandinoda, munoshamisa, muri Mwari, makarurama, munoera, makamira pachokwadi. Ndinokudai, ndinokufarirai Ishe, mune nyasha zhinji, mune tsitsi. Ndinokutendai, makandikudza zvikuru, makaita kuti ndive werudzi rwenyu, munondifarira nenzira isingagoni kunzwisiswa nevanhu, uye makaita kuti vanhu vagone kukuonerai pandiri, vachionawo rudo rwenyu pandiri. Amen. Haleluya! Regai tingotenda Mwari tichinamata. Baba, ndoda kutenda nezita raJesu Kristu, ndinopa mbiri nekudzo kwamuri. Ndinokutenda nokutitumira Jesu, ivo vakatifira pamuchinjikwa, vakafa ipapo kuti isu tisazourawa. Tinokutendai nokuda kuzvarwa kwaJesu ava. Tinopemberera kuzvarwa kwavo pazuva ranhasi. Muzita raJesu Kristu tinopemberera rugare, tinopemberera ruponeso rwenyu, tinopemberera utano hwakanaka hwamakatiunzira, tinopemberera mufaro wese nepfuma yose yamakativigira. Tinokutenda nokurumbidzai. Chinyengeterera muno mumwe wabatana neni pamunamato wino nezita raJesu Kristu. Rugare ngaruve mupenyu hwake, rugare ngaruve mumhuri yake, mumba make, muzita ramambo Jesu Kristu. Nodzingira zvirwere kubva paari, nodzingira mabasa ese erima kubva paari nezita raJesu Kristu. Chitaura rugare, chitaura mufaro muzita ramambo Jesu. Ndinokutendai Ishe. Amen. Haleluya! Zvakanaka, muva nekisimusi yakanaka, mupemberera
kuzvarwa kwaJesu zvakanaka, muchivapemberera nokuvanamata. Mwari vakuropafadzei. Tosangana zvekare musvondo unouya patinenge zvakare tichipemberera gore idzva. Mwari vakuropafadzei. Amen. Makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera.
Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.